ndikapinda kunze rake pasi vangu ndakandawira pasi. Alright. Ndikati ndatanzei. Akati alright. Murume wangu varava kumba kwavo. Murume wake iye. Ndikati ko wadi kundiregeza tikataurirana takatarisana. Akati andikuregeza. Murume wako wakaenda 5 years esiko. Makore ese ari kurara nani nemurume wangu. Ndikati ndisiye zvangu ndiregerere nditaure takatarisana. Haana kufa wakandiregerera. Wakataka kundirova wese huro ndikakotama kuti ndisunudze musoro zviturwadzi. Wakandirova vanhu vese vakazara asi hapana wakandirandudzira. Asi chandikubvuma ndechekuti takarova. Muchirova nechi? Chirovana pakuti pakutanga mai ava vakatora huku dzangu 2 nemagaba angu eCobra 2 ndobva ndavaclaima chikwereti vakati ezvino ndakaomera ndakarwara pandakamborumwa nechishura nyama plus ndakaendesa mwana kuprivate handina mari chakupai mari yenyu ndobva ndati alright mondiparini zvikanzi kana ndichinge ndatambira ndobva ndasangana umusore ndaibva kumukoma wangu kwamai Abraham kuno kusadukana ndandabva kubasa kunaiti ndikati handisikuenda kuchechi ndikati ko namai mwana koma papi mumugwagwa tiri 2 ndozvinanisina kana munhu ndikati ko namai mwana mapapi nemari yangu zvikanzi inga ndakakudzeva nekuti ndakaomera saka ndatambira ndichakupani ndikati nguva yareba ndipe mari yangu pane zvanoda kubatanidza zvikanzi inga ndakukudzeva ndichakupai kana ndatambira moti mari inomamiwa here saka mukudare ivo tiri vaviri takasvedzana padhuze napadhuze because umwe aidavira mwadidavira ndobva vandisvika unyese nevanhu vasvikirawo vatanga kurova avanga vasvika danhani muri kuti mimi makarohegwa zvekobhora chaingarohegwa munhu chaikobhora kana asi ndiri kuti mukazovaona zvechokwadi idana nemurume wenyu munoita sei? Morwadziwa mondii kana mukarwadziwa? ini hana chandokwanisa kuita sikuti ndingagondokunasa mai chokwadi moza chokwadi kuchakanaka kuti chingotaurire ndo zvandikane pakunzvimbo kunosangana namuti wabvunza vakati ko mhanhara yacho kuno kwamambo yakatongwa sezvizvizvi pane kuti muena ati munoti kuchenjera kunobakwa nemunhu wose ari pano kuti tererai kuchenjera kunobakwa nemunhu wose ari pano kuti munouya nestatement itsva panyaya yataugwa namai yavakabvira nenguva kuti vakarogwa nemi statement tsva ikuratidza kuti muri kutoratidza kuti muri mubishi musadaro. Inini kumatireko ndakaona vakaungana mai ava vakabatwa bvudzi vachirwa zvave zvimapushi zvimwe zvinenge zvakasimba vachirwa nekuda pandakasvikaenda vanhu vakazara ndakasvikaenda mai siyai munhu urai munhu nyayenyu ndiyei ndinodai kurova munhu asi muchauraya makabudisa kumasabhuku inini mangwana ndizokupupurire mangwana makaita zvakaipa inini sabhuku pamberi pama kunotaura chokwadi pamberi pasabhuku kunotaura chokwadi nezvamaita siyai zvamukuita ndobva vatora kuchiya ipapo ndobva katatu kune vava ndakati inini maime siyai moshachi ndiyei zvikwanzi murume wangu wakuma 3 akaenda kumba kwavo kwevavava akanyorera kumba kwavo akaenda kumba kwavo ini ndanga ndiri pagedhi pavo ndakati kuinini zvakaita kumba kwavo madima mataurira vamwe vanhu auya kuzoona achikudapo achibatwa yaenda kwasaka mainyasha ndakaiginwa ndakati ndakaneta zvanzi mainyasha makatomira mai ngoro inyuka ari kurohwa ari kunzanzi namai mode ihure akuhura nemurume wako ndakati wati kuti zvanzi chokwadi amutiza ndovazodi vazobata saka pandakazoti ndichimhanya ndichuye ndakaona muroro achiuya achichema zvokuti akabva angodonhera pageti pamwe zvakanaka taurai mai kuchidimbu chii chamamhangarira uyu chakaukanganisira inyaya yangu yaita kuti ndive kuzomhangara kuna mai mai apa nesandi ndiyo yapera muswa kuma3 andichifamba ndichiuya nerodi kugravel kubva kwanyazi kuya kukanzi mai ava vakandibata ndatosvika pana kauta ini handina kuona kuti kumashure kwangu nemunhu aichinditemera ndakanzwa ndatobatwa chivhudzi
wandidhonza bvudzi ndikati ndiyani kuti ndicheuke wakabva wandipinda bvudzi rake pasi vangu ndabva ndawira pasi ndikati ndatadzei akati murume wangu varara kumba kwavo murume wake iye ndikati ko wadi kundiregedza tikataurirana takatarisana akati handikuregedza murume wako wakaenda 5 years yesipo makore ese ari kurara nani nemurume wangu ndikati ndisiye zvangu ndiregerere nditaure takatarisana haana kufa wakandiregerera wakatanga kundirova wese huro ndikakotanga kuti ndisumudze musoro kuti urwadzi wakandirova vanhu vese vakazara asi hapana wakandirandudzira wakazosvika vanhu ikoko vanonzi gogo muserukadziwo vakati muregererei mutaurirane makatarisana wakaramba ukasvika mai machapaza mukadzi wamasvingo ati muregererei mutaure makatarisana vese vakamutadza svikira vakasvika sabhuku muchizi ndio vakasvika vakati muni ndiri munhu wasabhuku imamai regerai mai hanzi handivaregeri iguri vari kudanana nemurume vadaro mai muchiza wakazoti ini handisiinyi akadari ndiri munhu wemutemo ndiko pawakandiregedza wandiregedza vamutiza vakati handei uneni paave chienda kusaiti rekukanzeri paachini ndakati ndafamba kadistance navamutiza ndabva ndazoona mota ndabva ndazopira ndakunanga kupolisi ndananga kupolisi ndakasvika mai ava ivo pavakabva vasara vakamanya straight inini chiri kuti nditsvake chiimota ivo havatomanya vakaenda kutare vakapira vakaenda kupolisi vakava ndivo vatanga kudi kusvika vakamanara nyaya ini pandakasvika ndichipinda kwabva vanzi mai pindai kuseri kune vanhu vanenge vapara musoro ini manje ndabva ndati ini ndopinda kuseri ndatadze ini ndarohwa honai ndakazara ropa nehembe dzangu madhaka chete kwabva kwanzi nyaya yenyu taizva kudhara mai ipapo paamuchirwa kune munhu watotifonera kuti muri kurwa uroti ndikati ini handinambobvira ndambodzosera mai ava neruoko rwangu handichizodzosera sei ndakabatwa bvudzi handina kubvira ndadzosera ukanzi nemupurisa garai kuseri kuta $30 saka uko yakapera chinzi chii upolisi vakazondinyorera katsanga kakuti kokuti enda kunorapiwa wozodzoka nekatsanga ndabva ndaenda kuchipatara ndikarapiwa ndikanyorerwa zvimapirisi zvandakanyorerwa ndikaenda ikoko ndikatenga mapirisi ndikaenda kupolisi nepepa vakatora pepa riya vatora pepa riya vakabva vati zvikuta faini ndabva ndati handina chimari mwana wangu handinaye akati handinhamba munazvo here kumapurisa saka makabvisa faini kwakanzi tibvise ini ndakaishaya nenguva iyo vakatienda ndakanabuda asi muise chii faini muzounza faini ndabva ndadzoka saka ndozvamakagumbuka kuti ava vakakurwisai pakuti muri hure ndoye kwamambo iyi iye kumapurisa tinoise yakadai kugwa nei alright garai pasi sumukai ambuya time Ninaume mdimu. Ini naume mdimu. Ndasunza roko rorudyi. Ndasunza roko rorudyi. Kuti zvose nditaura pano. Zvose zvataura pano. Chava chokwadi. Chave chokwadi. Pamberi pamambo. Pamberi pamambo. Namwari. Mwari vandibatsira. Mwari vandibatsira. Right, wanzwa zvataurwa naume mdimu. Pindura muchidimbu. Iwe uri kupindura zvavataura manje. Iwe unoita zorondedzerawo kana zvauri kuti zvakati vatara chokwadi zvakati handava kuzviita zvakati ndakazviita pindura tinzo ndiri kuti pakutanga kwavo kwavaita mashoko avataura ndiri kuti kwete asi chandikubvuma ndechekuti takarohwa muchirovanirana chii chirovana pakuti pakutanga mai ava vakatora huku dzangu 2 nemagaba angu ekobhura 2 ndobva ndavaclaima chikwereti vakati ezvino ndakaomera ndakarwara pandakamborumwa nechishura nyama plus ndakaendesa mwana kuprivate handina mari chakupai mari yenyu ndobva ndati alright mondiparini zvikanzi kana ndichinge ndatambira ndobva ndasangana umusi wesanje ndaibva kumukoma wangu kwamai Abraham kuno kusadukana ndandabva kubasa kunaiti ndikati handisikuenda kuchechi ndikati ko namai mwana koma papi mumugwagwa titu ndozvinanisina kana munhu ndikati ko namai mwana mapapi nemari yangu zvikanzi inga ndakakudzana nokuti ndakaomera saka ndatambira ndichakupana ndikati nguva yareba ndipe mari yangu pane zvanoda kubatanidza zvikanzi inga ndakudzana ndichakupai kana ndatambira moti mari inomamiwa here saka mukudare ivo tiri vaviri
takashengedzana padhuze napadhuze because umwe aidavira madidavira ndobva vandisvika mese ndo ndavasvikirawo kwatanga kurova takarovana murodi mamusina kana munhu asi vanhu vakazozava akatanga kusvipira munhu ndiani ivo ndovatanga kundisvipira nombozorerawo ndomakandani alright asi ndoba makati kwakaroko muchigwa vakandisimbirira nedanda tikaenda zvava kutazvo kupolisi takaenda taenda kupolisi ivo vakadzika vakadai ino ndobva ndananga ndakadai ndobva ndaenda kupolisi ndobva ndakasakona transport ndobva ndasvika papolisi ndisvika papolisi pa ndobva zvanzi ndimi yekurwa kaimi nemupurisa anga ari mumwe mutiri musikanamuzivi ndikati zvikanzi enda kuseri ndobva ndaenda kuseri zvanzi umonya aripo ndikati handisi kuziva chigare gare ndomva vauya ndobva ndakufonirwa ndichitsvakiwa kumba kuti ko muripi ndikati ndaenda kuadha police wanzi kune mota iri kukutsvakai kuno yeblack ndikati mota yeblack iri kutsvakai nani yanga ine mwana wamai avo nevamwe varume 2 mota iyo ndiyo vakazosvika vanaye kupolisi alright because tusvike pakuti iye kupolisi hamene makurukota namama tatiti vati wakati hure vachasvikawo ikoko asi yekuti hure wateva kusvipira nawo matakasvipira vakandisvipira nevasvipira tikagana disaster ndiyenyu chitakaitikairiwo saka inini muri kuti havadana nemurume yavo saka makavarovera dhora rekobhura nei mari vane hukuti dzangu nemagaba angu tekobhura kugaba $100 mari yose 14 plus 4 18 mumwedzi wechipiri mati gaba renyu rekobhura rinoita mari $2 ari mangani ari 2 alright yoita mari $4 plus chi $18 arati alright inini zvamuri kuramba kuti havana kudanana nemurume wenyu ini ndakuchivachatisa nemurume wenyu vadanane chaizvo chaizvo kuti inini aiwa ndozvamuri kutaura bhozi imini muri kuti havanga vasikadanani muri kuti imini makaroigwa zvekobhura kobhura chaingaroigwa munhu chaikobhura kana asi ndiri kuti mukazovaona zvechokwadi idana nemurume wenyu munoita sei morwadziwa modii kana mukarwadziwa ini hana chandokwanisa kuita asi kuti ndingakuonasa mai chokwadi moziva kuti chokwadi kuchakanaka kuti chingotaurire wozi fight kusvikira munhu udzwa watyoka ruoko uri pafight uchirwira kutyokera ruoko chokwadi chakanaka ngokuti akanyengwa nemurume wako ndozvakandigwadza chete kwete kumbodai dai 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 hakuna munhu anotyokera gaba rekobhura mani ruoko makazviona kuti haiwa musadaro mai imi mai musadaro maoni nyaya yatsvaka yamanagani vava haisi kuitaura muri kutaura kuti imi makagwira kobhura avati aiwa imi makavasvikira mimi makatanga kuvarova muchirova nyaya murume kuti vanogura nemurume wenyu ndozvavataura saka iye yato yachiimunyuwani zvekuti makutoanyuwani yenye idafange makaimamhara ini yakatongwa kuru handi yakatanga chakatanga chikobhura kobhura ndezvekudhara neuko ariyo ndizvemusesandi vakasora musesandi ndurati zvakatogwa kudhara vakandikube excuse ndo zvandikane pakunzvimbo yekunosangana namuchi wabvunza makandikowo manhara yacho kuno kwamambo yakatongwa sezvizvizvi pane kuti muena ati munoti kuchenjera kunobakwa nemunhu wose ari pano kuti tererai kuchenjera kunobakwa nemunhu wose ari pano kuti munouya nestatement itsva panyaya yataugwa namaya yavakabvira nenguva kuti vakarogwa nemi statement itsva ikuratidza kuti muri kutoratidza kuti muri mumbishi musadaro mberi indi makagwira nevavava yeye kuti murume wenyu akanyengwa nevava so akanyenga maya iyo ndio nyaya iri pachene kuti inogona kunyatso chero munhu asina anongotenda nyaya anomuona kuti zvinogona kuve ndizvo zvaoita ndizvo nemhaka yestatement yamaya tsva yehuku nekobhura itsvakai muri kutarisama kuti mutsive kuti mufinigire nyaya iyi hafinigirike zvekudaro kai ino mhenyu manje iri kunyanya pachena yekuti demba muda kuzvibetsera matikumbira nekukurumidza kuti shuwa shungu dzakandibata
ndikanetsana namai ako pamusoro penyaya iyoyo zobva zvaita zvakanaka. Mambo handisi kuramba takanetsana. Kuramba takanetsana kuramba takanetsana asi kuburikidza nenyaya iyoyo. Asi kana ivo vataurawo inini handizvizivi. Asi sekuti vataura. Maita mhiko kai? Ndaiti. Maita mhiko? Wenda kuchechi? Ndaiti. Mati kwa zvezvo nchita zvichachokwadi? Chokwadi. Iyi chokwadi yamutare? Chokwadi. Yekuti makavarwira kobhura mbuya? Chikweleti chotokobhura chikweleti. Makavarwira chikweleti maya? Chikweleti chacho? Uche makavarwira? Vangani vanhu vamakarova sofa vakakweretai? Munomuka muno makangomama nevava vakakwereta zvakakura $18 makanyanya kugumbuka naye. Tangotadza kupindura namama kutoti ndandine chinangwa chekuti itora nawo ndasina chinangwa chitagara makore nguva yese. Alright, mai mati ndazwa muchitaura kuti imi makanetsana nekuda kwenyaya iyoyo ipi yekuti vakaona chikwereti changu yehure yechikwereti yehure haisi kupinda yehure ndotanga kuti ndakatanga kuiona pasamuzi ngatimbodai zvishoma ndokumbirisa vadare dare rine mitsetse yaro ivhini kuverenga noti 1 2 3 4 handiti kana nyaya ikataurwa apa inowo kumakurukota kuno wotaura vataura at least kana vari 7 vakataura kana kuti 5 whatever tinogona kupai nomukati ndangodzorera uku maakusimudza maoko ayewa musadaro apangata munomira avafa kuchuchisa then mo mukana uchida mutokuti ipindai manje papaya zvishomanana pangati muchapinda mukuva kuokutu mbuya wagera simukaisizo enkosi ngerabasa murume wamaya vamomuziva ndoziva kumuona semunhu ndoziva kumuona semunhu anogara kumaraini uwe mogara padhuze napadhuze hai anogara kuno muchiuya kuno kukanzi togara kwanyate. Alright, sokuti mune nguva naye yekuti mamutaura naye zokumhorosana kakuroti chete manje saka pakati kumurusana vantomurusana tikangozana tomurusana murume wamaya wamuhanzi muziva murume wacho vari muno izvini zvavamo vanogara kunze asi muvaziva chii chinokonzera kuti imwe murambe avo zvavareva kuti vakandirovera kuti ndakarohwa ndakanyengwa nomurume wenyu hanyenge komo marambiro emachinja nyaya koita yenyu yekuti zvikwereti zvangu ndozvandagwira namaya chandoramba ndoti handina ruzivo nokuti akavanyenga asi murume anonyenga kuna murume asina kupolisi yakanyorwa ichinzi chii yakanyorwa inzanzitaro vanhu ida kuti atabvunzana zvikwereti deta rangu rakatusira kupolisi kwakabva chirema aiwa noreva musoro wenyaya wokuti ava vakabvunzwawo nokuti hamuna ngobvunzwa muri 1 ava vakabvunzwa kuti marwirei toda kuti avapupura makabvunzwa kuti marwirei. Ini pandakasvika kupolisi ndakarambidzwa kutaura kwakanzi mai ndio vasvika nenyaya plus kune vanhu vakona ndikaedza kuti mirei nditaure kuti zvafamba sei ndakarambidzwa kupolisi handina statement andakamboitaura kupolisi saka imi hamutozivi kuti faindi faindi kunonzi ini ndokuti ndakarwa nemai yako kuti ndikapindura kuti handina kubvira asi muchirwirei havana kutipindura ivo mapurisa vakandirambidza kutaura handina kumbobvira ndataura kupolisi tazwa sokuti mataurwawo kuti makasvika wema makasimudza ndopata kuti muchipinda mai kuti kweta loga idzi mai kudhumirana zvii zvamakaona uye makawa kuti kudii kuona nokunzwa tozvakanga zviri pamuri inini kumatiriko ndakona ndakaungana mai ava vakabatwa bvutsi ava vachirwa
zvavezi mapushi zvimwe zvinenge zvakasimba achitwa nekuda ndakasvikaenda navakazara ndakasvikaenda siyaiuremu nyaya ini ndiyei ndinodai kurova munhu asi muchauraya vakabvunzisa kumasabhoni yeini yakatibuti nyaya ini ndiyei ini mangwana ndizokupupurire mangwana makaita zvakaipa inisabhoni pamberi pama kunotaura chokwadi pamberi pasabho kunotaura chokwadi nezvakaita siya zvangu kuita ndobva vatora kuchiya ipapo papo ndobva katatu kune vava ndakati inini maime siyai moshachi ndiyei zvikwanzi murume wangu wakuma 3 akaenda kumba kwavo kwevavava akanyorera kumba kwavo akaenda kumba kwavo ini ndanga ndiri ndisipagedi pavo ndakati kuinini zvakaita kumba kwavo madima mataura vamwe vanhu vauya kuzoona achikudapo achibatwa yaenda kwasapi kana makataro maine mangu ndandikutisire ndinotaura chokwadi changu handisi kuneedza kuti yakaitwa yakaitwa pakati nepakati nezvandakataura kusvika mai varigera mai avo vachitudza mai avo vanhu vakazara hapana munhu akakwanisa kubata dai asina kusvika inini mai avakati vakakwara kasi vaibvira murume vaibvira murume wavo vaibvira mudhuna tiregaisizwa angotaura undu zvavo mai chokwadi ndo chataurwa ichi imi mari yevanhema toda $25 yenhema dzenyu dzamakuta toda $25 zvamataura nezvataurwa nevavavo nezvavanavo zvapesana ava vati imakavati ava vanogara nemurume wenyu ndozvazitaurwa namai avo ava vakabva ndovanekona zvichitaurwa ndichivabvunza momuvire munhu kudai vakati anogara mumao makuma 3 saka ndokuti namambo aiwa $25 yekuti mari macheti aiwe mai ndipei mari indoda $25 ndipei mari $25 ndoyandiri kuda chete takusai inga ndiri kuda $25 chete usina imomi musatodai mai ngava munaine musi wa 5 itamira kumai musi wa 5 handiyedai mamaganaiza mapedza iye ndoitsva totanga $25 inodikamwa padika mukure vanhema kureka muchia chinhu chako tanga wafunga because uzopesa wadi wafunga wada kuchichinja amen amene papa nerokwa ndimi murati kuti simukaitini mukarera nhema kuti ndisumuka apa mubatara apandi kuti nhema pakarera mambo hoteli taura isitari mai wadzana nyati alright andiri pamba pangu pakona pamaswiti munhu akayachimhanya mamo yakati inini kumatiri uko chinakona nakaungana mai ava vakabatwa bvutsi ava vachirwa zvave zvimapushi zvimwe zvinenge zvakasimba achirwa nekuda ndakasvikaenda navakazara ndakasvikaenda namai siyaiuremu nyaya ini ndiyei ndinodai kurova munhu asi muchauraya vakabvunzisa kumasabhoni yeini yakatibuti nyaya ini ndiyei inini mangwana ndizokupupurire mangwana makaita zvakaipa inisabhoni ndotaurakwadi pamberi pama kunotaura chokwadi pamberi pasabho kunotaura chokwadi nezvakaita siya zvangu kuita ndobva vatora kuchiya ipapo papo ndobva katatu kune vavava ndakati inini maime siyai moshachi ndiyei zvikwanzi murume wangu wakuma 3 akaenda kumba kwavo kwevavava akanyorera kumba kwavo akaenda kumba kwavo ini ndanga ndiri ndisipagedi pavo
Ndakati zokaita kumbakha kumadima matora vamwe vanhu vauya kuzoona achikudapo achibatwa yaenda kwaSAPA tapfura chirombo Mudzimu ava ndavanzwa zvokuti vanenge vanokiriza shoni zvokuti kana vakashatirwa chaizvo vandotadza kutaura shoni vaipopota nechiudziya inoita basa reipuya saka muine masitituzo takakumanya kunosvika polisi atingati zvose kana tikakuendesai kuexreya zvinobude kuti makavhunika muchivhuniwa nei pepa ronyorwa nomunhu inzwaika shuga dzenyu dzouvundiri uvune kobhura mbiri tikozvivhuna roma kuvhunika ruoko rwei zvinorwa chirombo munhu agona kutyoka nenyaya yekuti awanza handitika ndozvivhiringidza oga otherwise munhu aifa kutovhunika ndevava maona saka mwari ndo zvaanoita futi agona kuvhaisa vhesa munganyati itaura zvenya muroora wangu anenge angachigaraje kana kumadhona rimwe zuva ndakanzwa kuti pakatsa nechinhu chakaitika. Alright. Muroora ndobva ndina saka she's ghosting kumuroora wangu. Inini ndotiwo zvakare makaita kundiudza kuti kwave neumwe mukwasha ndiri kuda kumuona. Okay. Mukwasha yakati mutombo mwana nei? Mwana. Ari kutotora mwana wenyu. Achitorera mwana. Alright. Yes. Alright. Chireka basi runyaki. Nokuti makabatikana mukambo jaji iyo inotoda vamwe kubatsire vavo vavere apa akaoma pavanhu vaviri ava kapanyorwe chirombo Brian ambuya akanga akakugarai sei akabata hana kuzo wakandipindira pasi andinira pasi kuti ndirare pasi ndakadonda ndakadai saka iyo aichindiro akagara sei pamuviri wakamira rine gombo riri uko rimwe rimwe ini ndakakwanisa kuti ndiregedze ndakamubata iye ndichiti ndiregedze iye chiramba ichindirova chete hana kundiregedza svikira wandidzura rimwe bvudzi rangu aripo kutora ndizivi pawakarei vaita zvakanaka hanzi pane vanhu sei vanhu imimi maingoti regera munhu wemakatandavara murukuati vanhu takaoma pamuviri yangu kuti matakaunamutizwa makatadza kubata vanhu vaviri ano kuti paipa mukati regerai ndiri sabhuku inini vanhu vachimurayani vakabata Ini zvakaita ukazomunhu hawanzobatwa vanhu. Yes. Zvakaita ndakati regera iko imhosva nokuti ndakaita kumasabhuku kumaanasi. Ini handizoti kuti misire regera ndobva aregera arova. Vamwe vese vafuti mune mhosva nokuti ava vakauya vamutizwa muchimukera muchinovera maoko vanhu vaviri vachirovana hatiti munhu achirohwa makamukera mairegere mai vakuru vakurunga ivo vanhu vakavaripo vese vanofanira kupinda mhosva nokuti vaitoda kuti mai vavarohwa ndozviripo maida kuti mai vavarohwa upenyu anyway mazuona ndio vile zvichiitika vamudini
mune mhosva makadhumanawo vanhu vaviri ungasazvowandira pano ino mune fungidziro yekuti anomhanya nemurume wenyu tanzwa chimwe chakukuchiti panziko murume akuda pamba pei achienda kuna mai avo imakateera musanogara pazvinhu ndizvo zvairi panyori pasi ndopanochipedzera ndikubasa vanoti kuzviramba izvo asi kuti sevanhu kozimusowanichanikudaro kuswera zvino chienda kubasa manhera ndira ndakaona vamutizo nasasimikosi anga vachienda pavadlovhu kuswera zvino manhero tisati auya kuno kudaro ndosaka ndati ini zvangu kuti ndakaenda kumanhero ndandiri paneti yangu mukabvunzo ndandiri pabasa nditoshamisa kuti ndagara pageti nguvani ndimaka makagara mai avo muchirova ruoko rwenyu rukanozonika sei mairova neni gadai vanoni maoko handina tunhu chandarova asi kuti iyo pava nechishamu chai chiripo saka ndo chavakandidovana chiri padai saka ndivanhu vatanyangire zvakataura handinambonaimi imi mati urauti ari kuya zvemazvechitara ndimani ari kuwakwa makamuripo izi asi hamaoneri kutaura nomusati ndivati vati havachakudiki mudatakatonga yemurume akaona munhu akuya mungoro achiburuka mungoro uye akanga ndakaonekwa ndomva vaonana ine vakaona munhu achirohwa fatagwa statement pama kuti kurava kuti ine mari hausiziriwo sumuka yemupe changamire kumboti mbatla musati mubvizivii dada ndidzokere kuna mudimu dare rose mudimu wari kutaridza kuti ko ndo wavanhu vachitsanangura vidaro vachiti pane statement inonzi iyi ndeyebhanditi vari kutsanangura vidaro uko vava vanoti iyi ndeyebhanditi statement yacho inoputsa dare musoro kunyange mutongi anotambudzika kuti chii chaitika panapa ndo zvawaita manje wavane statement yako nekuwaiti izvo pamberi pamambo pamusoro pekunge waita chinhu chakaipa vamutiza havagwara uri kuziva kundivara havagwara wakambovati vakasunga vachigwara vakambogwara here kubva vachiinda pachipatara wakamboona vachigwara njere dzavo dzisingaiti zvakanaka alright tomboinda pakuti vakakurambidzira ndizvo ndo vakakurambidzira ndizvo tiri kuti isu ndo vakaita kuti mutambo ugomire here ndinoka kundokurasitsaka ndo zvatiri kuti saka avo pakumisa mutambo wokugwa ndo pane mastatement avari kupa nekuti vatsanangura kuti mutambo wokugwa wakamira ndasvikai pakataurwa mastatement anoti achida muromo wako ekuti ndo kuti havana maya havagwari maya ava maya vatsanangura zvimwe chete vakati ndaudzwa kuti nandiudza muroora wafa uko ari kuii nemukadzi nemamudimu anonga nemurume wavo ava vakava shoko racho ava vasi pavo kurava kuti mashoko acho anongurira imi maya mune statement yechipanditi isina kumbonaka pamai makatrena pamai makatotrena zvishowa kuti achipurisa ndizvo but statement yamakakukonza kuti mumaimberi kumapurisa inyaya yekuti muda kucreata nyaya kuti havashawo chekutaura ende vakabva vachishawa kumapurisa vakati vakata chituta nemuri kudare kuti vachishtuta imi kungosara kune mijongwe vamutiza pavakakubatai pane kuenzaniswa kwamakaita pamashoko navo mashoko makavapa mutiza ndekuti kudii kugwa kwamaita namai vakangoti mukurwira chiisiyana kugwa ndisabhukuisa ndobva vataregedzerana pakanga pane vanhu vakawanda kwanga varipo asi azhinji vanga vari vana vadiki ndozvo makataura chete izvozvo ndobva mutiza vatanga kufamba neava takunokanzo ndofamba kudaichia aiwa ini ndandakuda kusvika pekuti semataurwa azviri kuita yotochigamuchira kuti ndoyo chitongwa ndeipi
Aiwa, toda kuti tiwirirane tose. Chero nevanhu vari muno. Paita nyaya mbiri. Yotochiti ndiyo. Yototonga nezvayo. Noti isi kutonga kudai teida kuti muwirirane. Muregererane. Zviya zvamamboona vamwe pano. Hatidi kutonga kuti munorwa. Tinoda kuti munogara zvakanaka. Saka ndopa ndati yotochisa paground ndeye kuti kudii. Kuti ameno kwamuri mwana mambo muri kuona zvese zvakasuna. Ngati tima kanomhangara kupolisi. Muchitaura yeCobra nehuku. Ndo iriko. Ava nhasi vane murume wavo pana. Saka isu takuda zvakaitika kupolisi kuti ndezvipi. Aiwa. Hapana kabvisa faini ka. Takabvisa. Nyango mukafonera mupurisa wacho. Zvakanaka. Ndo pandati. Saka sepano patave manje. Tochitaura ipi kuti nyaya yedu imusunungurane. Ipapo ndipandati mambo mugona kudetsera kozindani chingori neyangu iyasangana pa. Koti kati ngatichitaurai yechiuri. Hapana chakaipa but inini ndikuti ndainzwa hapana hapana chakaipa. Zvatiri kuitira mai ndezvodai. Tingaite fanike tiri kutotamba nyaya diki. Izvo ndo zvichatozovepo chaicho. Imi muchazotadza futi kuuya muno. Pane kuti togara tatsiura. Kuti kana ine zvaari kuita nemurume wenyu zvipere. Saka iyo zvinoti kaisiya yakadai. Ichanzi munyika mese chero avaona manje hachakudzi. Oti mai vaya avane nazvo zvemurume wavo. Handi muri kuona zvazvinozeka. Hamuzorwi here kepiri. Kana ndichizenge ndavaona chokwadi chizvidi kuvatino. Kana ndizenge ndavaona vanodanana. Watinoro zidenti munyama. Munorwa. Iye zvino machirambirei murume manje. Kuti ndaramba murume. Pamomurambira. Kuti haazve kunyenga kwete. Aiwa nsikumurambira kuti anyengi. Anonyenga asiti asati ndazviona. Zvino maudzwa kana mai avo. Kuti aiwa mai avo vakazviziva kuti ndikudana nemurume wavo. Ndobva vandirova. Ava ndo vari kutokuudza iya. Imo chiramba. Zviri zvozvo zvamuri kuudzwa naMutizwa. Kuti murume wenyu ari kudanana namai avo. Imoti aiwa hazvisirizvo. Saka isu vedare topeta maoko. Kuda toda inenyati. Claim yevavo vatakandoti huri. Ndiyo totevera. Iyo police nese yakadaro zvichagadzirana. Kazvakatopera. Saka paclaim yevavo mai avadaro avamai vane nhema. Asi pane vazopupura kuti mai vatoda chokwadi zvandakaona zviripo vamutiza vati ito zvandakaona ari mashoko. Ndabvunza munobvirei. Avaona vekumba vakaudzwa nepublic kuti kuri kunzi muroora wenyu unobuda. Izvo zvoreva kuti ndoyatinochaja kuti uyu akakanasa kutaura kuti avanoura. Uyu futi ari kurivara zvokutaura. Vakuti sura zuro ndakaona vamutiza vifamba nevavanhu. Uri kutotsvaka kuvajoinidza mune imwe yekuti uyo mutiza anogona kuti uri kutoditi ndinodi isiye mutiza akakugonera kuti isegai kugwa. Chiguma wakadaro. Tiri baba wataringa. Havasi vamutizwa namai chete. Muri kunzwa zviri kumadzimai. Vari kuzviziva. Havasi kuda havo kutaura kubudikira kuti chakaroverwa mai vachichi. Vari kuzviziva madzimai. Ende mukaona nyaya dzichinyanya kuuya madzimai kuzara kuti dzine chekuita. Saka isusu hatitarisi kuti Cobra kana kuti chi tikutarisa nyaya yawe namai. Ndo statement ya dei vaida kuya neCobra vaide vakatotangira mai yavo kuya nekuti ndine Cobra nehuku zvakatogwa nemai yavo vakatirovera. Saka isi toda kutarisa nyaya yakatagwa namai yavo chete tatopedza. Toti kudii kana tikapinda mukati sokani. Yatotsvaka here. Ndakazonata pinto isara.
Vamos, David. Umanyira mundu. Oh. Baya. Akaenda kusawa. Hadi makoro nangani. Bari sawa. Ni wana wangani? Chinetu. Inde no seru. Vamona kuti wenda chikoro. Mudiki wacho mukomana ndiwepo amusikana wakatokura varona. Amai, sizongosumuka taende mukati asi tatangwa kuti ora imimi zvamakanzi kukura izvo munodei. Ini handikazive mambo chikuriro changu handisamboenda kudai. Handizivi noti unoitwa sei. Asi ini chinondirwasa ndechekuti murume wangu apa. Murume wangu nezvaari vanomuziva. Inyati chaicho. Yes. Handifungi kuti kumbabana pandichakugara. Zvemuchado zvakinguriwa pakati ndine muchado. Asi muchado wangu mai avo vaucheka pakati. Alright. Nyati apa pepa kwa marara. Katuta ne. Turasi kuti zvakanaka. Vahama dzamai ava kana varume vavo varipo. Mbobuda munotaura mungade pane zvinofanira kutaurwa nani kana mataura kuti kwadzei. Muitewo zvakanaka. Muitewo zvakanaka. Akusilia moyo. Akusilia moyo. Ada akusilia. Lilian moyo. Lilian moyo. Imi